ino ndauyawo kuno Taurisema. ndauyawo pana pane nawo kushungurudzwa nemurume. Shungurudzwa nemurume. Ndio zvuke bayo. Ndakubira pachena. Ndoda kuti andibudure pachena ndikuti kugara kwandakaita naye ndane 5 years. Baba. Ndakubudura pachena Sikeni tinyu hapana notora. Nasi hapana masutu maketu hata mangwana. Pamsoreda. Aongere mudara. Pamsoreda. Taurisa. Musondo zigawe ya. Baba wadatamba nesu. Afuna ndeze kusedzeresa. Aurachi ndwe. Andikudere pachena nemudzimai. Ya, ndaikumbira kubvunza kwavari kuti Kubvunza iwo madzimai kuti ndinobuda pachena handisizo zvako ndinobuda pachena. Tuchiri kumuda here achamuda. Ndinokuwada. Ndinokuwada. Ndozvamaibvunza. Anzi kudai Naye weishanda. Vanorwara. Vauchivatora navo vakambotaura nezvinotaura. Nawe iri kunde kuti kubva uchitora mai uchiuya pamusha penyu vakambotaura nemazuva vakutaura asi vataura chii andi nhasi vakataura sei unomubvunza rikubvunza vataura pane nhau yakaitika chiitaura nhau yakaitika ndeyekuti ndagara navo zve4 years takaroorana na 2020 ndagara navo 4 years handina mhuri navo vanipo vakazosvikawo ndine panepo vakasvika ndine mudzimai wendikufambidzana naye nekuti ndida kuita mhuri naye saka ndokuonana kwatakangoita chete asi ndakavabudira pachena kuti ndomudzimai toda kurova muita wanyu akakonana nyaya yekuti havana mwana vazondowana ndine mumwe mudzimai vandofambidzana vandoda kutora nekuti handina mwana saka takakonana ndaamusondosa saka takakonana asi takazowirirana ndakazovaudza kuti ndiye mudzimai vandoda kutora havana kunditaurira kudaro ndosaka ndakauya kuno nauya yakaitika ndeyekuti pandakavawana vane mudzimai wavo mudzimai akabva abuda nepahwini akasiya hembe ndoidzirapa akabuda akashamba ivo vakatisa vavo vakaenda handina kutaura navo tadzanda kumubvunza tagara takabva pane akati yananisa ndakabva ndavabvunza ini ndikati baba ndibudirei pachena ndigare ndaziva nekuti ini ndakaroorana nemi kubva kundibvisa pandaya ndiri kusvika ndiri panapa 2019 kusvika pari zvino hamusati maziva vabereki vangu asi apa iko zvino ndagara nemi makunditi makuda kundiroorera mumukadzi vabereki vangu musati mamaziva munoona kuti zvinoita here vakati handisida kuroora ndezvekuti ndaremerwa semunhu ndakapakutambira ndobva ndapanzwisisa ende handisipo ndogara kumusha kugoromonzi ndokwandogara nguva zhinji kuno kundoita kuuya nchidzokera kumusha chiuya nchidzokera saka zvadaro manje takabva tanetsana futi ndobva taenda kupolisi nenhau yehembe dzachitidzosera muridzi yehembe saka takanosvikawo kupolisi vakasvika vakati nyaya yenyu haisi kuita kuti titaure kuno munogona kuti tokunisai kwamambo mundotaurira kwamambo kana kuti matadza kupindirana takabva tadzokera kumba nobva tati wirirani pasina madays mukadzi uya anga achiuya achipiwa mari mwana achiuya achipiwa mari achienda mwana achiuya achipiwa mari achienda ininewo kumusha uko ndave ndagara ngati muna mashi 223 vachingonditi hanzi gara kumusha toda kutenga zvidhina toda kuvaka ndakagara nonga 10 months dzese pasina kana chiri kuuya ndichipiwa $20 pamwedzi ndobva ndakupota ndichienda hangu mapurazi ndichishanda kuti ndirarame semunhu ane vana vake vaviri zvadaro ndauya kuno ndopa vanogara vachindituka haubereki hausi kundiitira mwana hausi kuda kuvaka ndovabvunza kuti mune dhoo ramakambonditi dhoo frame here ndoda kuvaka kana kuti mune chirata ramakanditi chengeta ndoda kuvaka aiwa ndoda mukadzi anondibarira mwana ndikati imimi ndakakuwanai mune umwe mukadzi andakatsiva muchitaura kuti aenda nenhau yekuti angachitoga mbereko saka ini ndinosimuka here ndega ndoenda kun'anga kana zvinoenda muprofita nditsvage mwana nekuti kwandatsiva wacho ndakuti maiti hana mwana
saka ini ndofamba ndega ngatifambei vanobva vati aiwa ngatigare mukadzi wangu inini no ndine vana vangu vatatu iwewo nevana vakowo saka ngatichengetane saka inini ndiri kuti apa zvavakundiita vakuti vakati garei vanongondipa 2 days 3 days dzekuti ndifare mumba vanobva vandituka havasi kuda kuti ndishande havana chavanoda kuti ndiite vanobva vandirambidza usatengesa usashanda gara votanga kundituka vachindituka notuka vachibva vandiudza nezvemukadzi uya uyu nezvemukadzi uya uyu nezvemukadzi uya uyu inini ko zvino ndee ndakangogara ndakadai handina kana tsvakirai kuno makorosi aya ndagara navo hapana kana kuti vazive kana mubereki wangu ndo pandakaona kuti nyaya iyi yanetsa ndadzokera futi tanetsana heye hausi kuda kundivakira ndadzokera futi kupolisi polisi ndo paikati chiendai kwamambo ndokubva ndatsvaga mupurisa wamambo ndobva tavawana zvesvikwa vakauya vakataura nesu vakadazama kuti iyananisa murume anobva ati nyaya iyi ngaikuri kumatara nekuti ini ndakamuudza kuti ndinoda kuroora ndikadai maida kundiroorera mukadzi uyu handaimaona akarara pamubhedha nekuti anga neimba yake ende mukadzi uyu makamutora patouchline patawa light repatiparara mukauya mukamupinza mumba kurara pamubhedha wangu wandakatenga inini nemari yangu ndichiti ndiri kuvaka imi mangu dai adzoka uye atora hembe tamba kuti abuda akashama chii iko zvino ndiri kuti ndikafamba anonge achiditisa kana kuti anonge achiti chembere inogara kumusha ina ndigara kumusha ndobva ndasiya zvakadaro saka ini havana kundibudira pachena ndakanotora tete vangu vakauya vakavabvunza ndezvekuti vakundikane kuuya kuno vatora tete vangu tete vakavabvunza futi vakati aiwa ine mhuri yangu ndoida mukadzi uyu taitamba tete vakati kana mukadzi uyu maitamba chiripa yehembe idzidzi mushifte kumunhu wamuri kuremedza nekuti hembe idzi akasiya amene akabuda akashamba haana kutorerwa haana kugwisiwa hembe idzi akasiya ega saka ndonyaya iri kunyanya kuti ndineta kuti ivo ngavandibudire pachena ndanzwa nekutukwa nzauzvari ndinoda mukadzi ari kundiitira zvinhu zvakanaka ndanzwa nekutukwa nguva nenguva apa ini ndakangovawana vari munhu asina kana chinhu chaanacho kana kuti izvozvi vanzi vari kushanda takatanga tese kuti vatange kushanda mushini nekuti vaiti mukadzi akaenda akatora zvinhu zvake zvese akaenda saka ini tachigara ndiri kumusha ndiri kuvavarira ndikaenda kumusha kwacho havatengi fertilizer havatengi mbeu ndinotozikanwa nomaraini nyange nasabhuku anozvisiva ndichitambura ndiri ndega ndichiti murume ari kuungadza mari ndinoya aungadzi inini kumusha kwangu kugoko asi kumusha kwavo kwandawanzi kugara kubhoromozi kunoku ndokwavari kushanda ndokubasa kwavo pakushamba patipararipo pa kubuda mimba inoitwa nemukadzi ari gormonzi wakaitwa mwana tagara tese nguva yakareba aiwa patikangogara chete musingazvitsvage mwana andotsvagwa nevaviri wezi zvanza 10 months dzavatiagara gormonzi asina murume inobuda mashoko avanenge vachingotaura munoziva kana kuti achitaura nyaya yake ndo matauro anoita hapana 10 months dzavanogara ndinogara nawo izvozvo ndinawo tiri tese kushamba saka vangatora mainini vava nembezi vane pamiri vane pamiri zvino mukadi kubudira pachena kana mainini vane pamiri kuti aiwa mudzimai ndakudai huyai kuno tichiita zvakanaka ndakavaudza ndo nyaya yacho yekunetsa iyo kutoti vakatozosvika pakutondirowa nenhau iyo ndikabuda nepazvendisina kupfeka unorowa vanotora mapoto nemapanga vondirwisa saka ndakaona kuti kurwisana nemunhu wemukadzi hazvibudi asi makapaona sei nai baba pokutora girlfriend uchiendorana naro pamubhedha womukadzi pakaputsira zvavo zviri kuwanda muzvarwa vanhu vamaotenda kuzerwa kuda kubasa vaenda kuzerwa vagara 10 months hapana kana girlfriend hapana kana hapana zvinhu zvakaungadzwa kuti sanguedza zvikaona kuti zvavakwaima maida kuti vavanye nei pamusoro mari ndakavapo yezvidhina havana kutenga zvidhina zvacho ikasvika pakutsakatika ndikazosvika pakuvapa ari mahwindo ndo ndakambovapa zvidhina ndakambovapa mari vakanya vakatorera imwe mari yavakaenda vakanoshandisa zvisina kana kuoneka kuti mari yacho yashandika saka chibva ndasvika pakuti orit beta nditenge ndigadzire mahwindo chibva ndagadzira mahwindo chibva ndavapa ndikati endai munopa musatengeseni mari ndakaona kuti ndikashandisa iri mari inoshanda
chiendai munochinjasa nezvidhina wakaenda wakanochinjasa nezvidhina zvidhina zvacho zvichitori asi ndakanzwawo kuti nyaya yetiri kunyanyonetsana ndeyekuti kuvaka nondikavati kuvaka vari kuti aiwa ina ndiwake pamusha maini nosati wawaya tora maini wawiti wake tese pamusha ndikati aiwa musha ndiwako maini kana ndakuzotsvaga wakuzoya pamusha ndinotsvagira kwavo kwekugara vagari pamusha vachiri kunyanya marwadzi uri kuti kana iwe waenda kunzi vaenda nayo uri kutumira $20 aiwa iwe namaini munokuchichira zvinozvinoita se vatiri kuti isusu zvese zvoita zvinhu vatikarudzongera pakuti uri kuti kudini nadzimai ako vatiri kudire pachena pachena pavari kureva ndepekuti vakanditi iwo wada ndikabude pachena tiri kuti ndoda kutora mumukadzi ndakavaudza saizvozvo pamusoro havana kunditaurira chero tete vangu vakukwanisa kuuya mimi kuti kuti nhasi dare rinoraita yataurira dare kuti nini ndiri kuda chipari mimi kuti kuti ini ndichipari chavo handichiranga asi ndiri kuti inini ndiri kugara pamusha penyu vabereki vangu havana kana tsvakirai kuno kusvika ndataura kuti ndoda kuti baba vangu vauyewo samakutora zvitsvakirai kuno imi kana maona tozviita pamurume handiti bunga mumunhu dare murume nhasi dare rakuudza kuti munhu anechi ane mukadzi handiti maiso pachena makati endokuita nazvo nyaya yamakutaura iyi inoda baba venyu hamuna kuona vanhu vachitongwa baba vangu kuuya vauya asi kuti chinondirwadza ndechekuti aiwa iyo haisiri yei mimada kudwa pachena nemurume murume akuudzai kuti ndinokudai hani manyiwa momira full stop ava vapfunza dare ida kuti rizive handitika kuti mimi muzive kuti uyo anga achikuzvengai asi ane mumukadzi handiti atovane pamiri mimi zvamuchita manje munoenda nyama kutaura kuti ura kuti aprochaira kuti iyo nezvavana baba venyu taurai baba venyu mimi ndiwakuedani akwirirewo izvozvi baba vangu vabva kuguka vakarara vachifamba baba ava havasi kundichengeta havasi kana kundipa chikafu kana dhoraotaura kada nepfuma yamutaura imini kuti handiakusendi nzwaitotaura musapinde nyaya idzi nyaya yamunofanira ndovavaka nyaya yedare rei ndikudire pachena munhu akubudire pachena ndinokudai 2 ataura kuti ini ndinomwe mukadzi nhasi ndangachamba kubzengai ndo nyaya dzenyu dzanyaya dzechikafu maakuchitaura dare rikubatsirai asi ndati imwe yakuda kutora iyo haiziyei itai kuti baba venyu akwire chi dare ndodivanoda pfuma yavo imahukwazi kubuda nyaya yepfuma ndo panoti ngavandibatsirei baba nekuti ndikanzi ndakumusha havana chisapota vari kusapota vari kudya mari kuno mari ndikuapa imwe yacho nekutoba nekutoba kutotora mari nimwe yavanotora taura iwewe kuti pamwedzi ndiri kuvapa mari yakati avataura vangu vati $20 ndochitaura kusaidi kwako kuti aiwa inini mari yandinoziva ndopa dzimai vangu imari yakati ndozi avataura $20 pamupa ndotovapa $100 kana basa rakawanda pamundovapa $100 pamupacho ndovapa $50 $60 totoita kana zvekutowa sendi havana $100 yavanotipa $20 pane pandakambova papa itombonetsa zvinhu ndofunga hazvizotu anamboita 2 months aiwa zvindiremeri zvine zvakanaka zvinodhipenda kuti inini ndine basa rakawanda zvakadii pamwe pacho ndomboshaya basa pamwe ndoriwana pendinomboshaya ndinovapa $50 pamwe pacho pendombwana ndovapa $100 zvinoti kana kuyamura kutaza kuchengeta munhu ari kugara kumusha kuvakauya padhuze mushamba macho unozoita sei handina chendikuvakanganisira mhuri ndikutochengeta kumusha kwacho ndeyavo ini nevangu vana chaivo pamwe handisi tokwanisa kutoendesa kuchikoro semwedzi wapfuura ndakarwadziwa sterei kuti vakandibira mari vachivaenda nayo wakatora mari mwedzi wakuda kutonopera tafasira 4 days zviva ndibhadhare rendi ndati wati mari itumirei vana $30 tumirei mainini zvikanzi amainini vanozvionera ngati aiwa tumirei mainini mari iyi mukavatumira mainini mari $30 70 yasara itobhadhara rendi
ndopo wakabva watora mari iya yese ndangobuda pandakadzoka ndamuudza uchinzi mari iya ndatotora yese indau hamino makuhwa vanga wataurirana panzi nemwe mukadzi pamusoro wedare singaendi kuri musi muna December vakaene $20 aiwa inema muna December vakaene $20 yatakatambisa Christmas kumashure kundandine zvikwereti avatengi fertilizer zvandataura hatina chatinokohwa mumba pagedhi ndikavati baba handina chikafu vanotikwereta baba handina chakati vanotikwereta vana vebaba vapana kana hwane wanoziva ndinongohwa vachinhodzi umwe nomwe mukadzi ane mwana wake vanoweredha vari patiparari paya chingeta mukadzi wako utarisa kunokuisotso kuti chingeta mukadzi wako anoona kuti mafambazi abasa akatiza kubuda ari musu dari mungwaya wakatora aikumbira zambia kuti kana ndivhura ndotitaurira zvinogona chijamba nemamudu orega kuti raimbi dzake iwo umwe munhu yaaraiti naimaambabai wakabuda wakapfeka kwainini anakupfeka hembe idzi una chine chiyama rega ndikuratidzei kana vachinditisa navo inonga muzukuru wacho aripo yakigara nechichimbuzo ai zvese kiti yese yemumba izvi yese izvi aiwa ndinotokuwarisa totoiti hodha bhero iyi kiti yese yemumba nemhete nemhete dzirimo saka iwo kana vachinditi akabuda akashama ini ndindaiona ndobva abuda ndobva aenda akashama haana kudzoka kana nanhasi kuti auye azotaura mukadzi wandaigara naye mukadzi wandaigara naye vangochitora munhu havana kugara naye unozatomangopeta yainomira zvakanaka izvi zvinozobuda kai zvinonyadzisa iweyo oone pane chii rame kwezenyaya kubudatendeka siakwene basa tichatorwa nedzako unozisekwawasitora amai nemugara zvakanaka unodzoka musa 28 kazi zvauchinja mumba handiti $20 mazona yakaoma mari kushaika zveshopa chikutoyaikaunogona handiti sipatachifunga aifungidzira kuti iwewe kwapera umwedzi kwacho enda nemari kuna amai aiwa ngambomira kuenda kumusha aiwa kuenda kunana mukadzi wake akuandira kune uwe waari kugara naye wari mushambaiwe ngambomira kuenda kumusha kumusha kune mhuri kandabva vakanditora ndandine vana kamwe kachona kane 10 years kamwe kacho kane 13 dara zvinonzi kuchengeta mhuri ukaona mukadzi unodzoza nesanzunichi sanzu nemarara vasi vake kanzi ndozvaakara saka ngaachengete machigisi tora eti uyu ari wiki tinana baba ruwiki sendazendomuona kuti bambo toshipa poa hembe zozoendesa tipaitoshipa wazviziya nesamoni racho munhu akambari pesi wapererwa hazviitwe asi aiora iwe oruse mukadzi sumuka tora mukadzi wakomure
baba vavo Kati mkwasha uyo. Hapa zile wakaanza kupasha azikamu na Alright. Iwe tutaura iye kuti ndainga mimi. Iwe chama jenza wewe kuti changa au baba wako ndali kuila ubi. Uyu mkwasha. Ani watu walipo pala. Gawa kuile samono kuti uya mdali mwenye pu. Asi anofana kuwakwidza baba vanobva kugokwe ndoko vanobva pamusoro uyu apa paizvozvi vakavata madeko vachifamba ivo chaivo nhasi vandinyima dhora rekuti havasati vadya kana chini vari kundinyima mari vari kundinyima hapana chavari kundipa nemumba muri kuti ndiri kushungurudza saka izvozvo vanoda mari yekuti vadzokere nekuti makore awanda baba vachitambura vari kumusha wantaurira ndikavapa mari pane mari Mapuwa mari baba. muzukuru wangu wandai naye Mapuwa mari si mzuri. Mapuwa mari. Baba mari zokera kushari. Nyanda mwe. vaiva tofambira nauyoyi Mari basi ngari ne. Iyo sate kuita kuzo. Todzimisa kamera kana rafai. window 100 something. Ari wiki munhu. Ndokweleta. Kukudzira ndikudzisha mari. Ndakakubvunza ka. Fambi dzimuteparani. Dzimwe dzacho dzotobva kupi kuHarare. Kune munhu aito wandakakurira ndi kuHarare. Atota ndinoma kachibata mwangu ndwisa cheti. Anzazi chifushia nzadzi yangu. Iwe. Akuya kuzotora mari yako yokusasamburidzapo. Statistics baba vakuona. Chikafu chotenga nhasi manera ano izvi vataure mubhazi ndini nawo ndoshaona baba anditi asi baba vangu havakuendani avanda kubatsirwa baba vangu uyu mukomana ngaakwidze baba kudzokera kumusha Tena kwidza dhora. unoita mari baba kubva kuno kuenda kumusha 20 anokupa 25 nemari vashandisa unopa 45 Yemzukuru apihwa mari sena ndikuvatengera baba. Kune mari inhuma izvozvi. ndandangoya nekushango chete ndanga ndangoya nevatatakurana navo ndava nemuzukuru wangu tangouya Muri tune muzina nemuzukuru muzukuru. Iye muzukuru engambo yati mukupa leseni. Iwe muzukuru kuno. Iwe ka ava dambu yako ka. Sodaro ndimugadzisa nyaya yekumba iyo. iwe tabaaivesa kuti akakuronga zvakuti Unamsa 20 inokudza tigara nemangwana. Mari unayo. ndinozongotsvaga For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.